Khuleni. Hausuda kupindura iwe, hausuda kuteerera mavhoisi inotamba. Inzwa mwangu. Pane imwe nyaya ndoda kuudza. Ndiri kuona mazuva ano makanyarara nenyaya yaGambagwe, naye wakanyarara. Ndiyena ichitarisa kusocial media uko. Bora ngoma riya zidofa zidenzi riya risintomborina kana kupfungwa riya rinonzi Gambagwe. Gambagwe watch out. Bvunzo kana uchifungidzira kuti iwewe ndiwe wakatoperera ka. Ichasvika nguva mwana wamai zvandoda kuudza. Uchamama iwewe. And uchaurayiwa nevanhu unknowing. Paunenge uchifunga kuti manje ipapo warelaxa uri safe ndopwa uchamama ipapo. Izvi zvauri kuita nezimusoro rako zihombe nezvinhu zvako zvaunongoita chingoti alright. Futseke man, you piss off. You are full of shit. And then the second thing is going to Traore. Traore is become as a vocalist of Zvigananda. And what I like from him, he always say, I am ZANU-PF. And then ZANU-PF is exposing himself. Why I'm saying that? Because of his words that he put to our commanders is very exposing himself that he's not our team. You know what I'm saying? So iwewe Traore, iwewe kana une zvaunoda kubatsira, kana une zvaunoda kuita, come to the people and then show us the proof that you are with the people, not provoke the people. What you are doing, provoke the revolution, caused consequence to in our revolution. Uyangizwa ukuthi ngithini? So I'm telling what is a special words to you. Iwewe Traore, if you are a special person, do what is good for Nyoka Mapono. Not came with a blame always. What you do, you came with a blame always. And you are a ZANU-PF member, and you are a piece of member, and you are full of shit member, and you have got those things. Don't come with bombastic words that are going to cost us in our revolution. Urundizwa what I'm saying. Urundizwa zvandiri kutaura. Uyangizwa into ngisho. Iwewe Traore, you are full of shit, and you are shit of Chigananda. Urundizwa. Iwewe Traore, nechirungu chako chawakadzidza ichocho, enda unochitaura ikoko kuZANU-PF kwako kunoana Mnangagwa wako iwe. Urundizwa. Because ZANU-PF is the one, the one of the main political party yatikonzesa kuti tisvike patiri nhasi. Saka iwewe utori benzi rekupedzisira iwewe nechirungu chako icho chawakadzidza icho. And don't come to us because isusu hatina kudzidza, ndiwo wakadzidza too much. Saka waya kwatiri isusu tiri madofo. Now we are fed up and we are going to kill you also like Gambagwe. Muri kushandidzana muna Gambagwe, but chirungu chenyu chamuri kushandisa chekuti muchiya kuno muchida kuzviratidza sokunge manje imimi muri vanhu vakamira nesu. Izvo musiri vanhu vakamira nesu. Tadzidza, tatarisa, taona zviito zvenyu. Munofanirwa kubuda kwatiri. Muri kuzvizwa? And handisi kutomboita zvekutamba iko zvino. And handisi kutomboita zvekutamba iko zvino. And asidlali la. We are not playing here. We are not here to play with you. You always telling us that you know better that struggle. Yes, you know better to killing people in your party. So this is what I'm saying. Because ZANU-PF iyabulala bantu. ZANU-PF killing people. ZANU-PF inouraya vanhu. Ndozvatoziya ngeZANU-PF. ZANU-PF havana zvanoziya. So you are a member of Zvigananda. Futseke man, you Traore, you. Futseke nechirungu chako yo. We don't want to see you. And we don't want to hear you provoking our leaders. Do you understand what I'm saying? You are full of shit, man. You Traore, you. Now we come back with you. And guys, I'm warning you. You don't know me, I don't know you. But chirungu chenyu CIO whatever zvamunotaura madzidziro amakaita muchitumwa ngeZANU-PF nana Mnangagwa muchamama because madofo kana kanga atsamwa hatidzokeri kumashure. Muri kurwa nevapengo imwe. And vapengo kana kanga atsamwa mupengo is better undiurayi. You guys, watch your back. Watch your back. And I'm warning you. Futseke man.
full of shit. Send this message to the people. Iwe Kulendi, the Kulendi or whatever. I'm telling you, even you have to post things zvinoshanda, because pamwe pacho unongoti kunyora zvisipo zvinozotaura zvasiyana ne the main ngirikini waunenge wakanyorwa kuti ngirikini inonzi chii zvona izvozvo zvaunenge wakanyora izvozvo. Musadaro wakomana, unofanira kutaura zvaunenge wakanyora paningirikini yako inenge ichiri musoro wenyaya, isihlobo kuZindebele. Unofanira kuteedzana nezvaunenge uchitaura kuzasuku, not kuti wonyora kuti kwanzi uyai muone zvaidai kuti asi zvezvitaurwa hazvisizvo zvinenge zviripo. Newewo I'm warning you futi, unofanira kuchita zvinotaura. Ndinomira newe nendirosimudza munhu nenzeve, ZANU-PF totosimudza nenzeve, toibata nemhino, toiposera pasi, toitsika futi, totora dombo rinopisa toisa pamusoro payo, and yakutopiswa. Haleluya. Bhogora mufana wangu, bhogora, ngatiende mberi, ngatigoese bhora, kick the ball to the net. Asikahlele ibhola lingene eneti, ngatikabe bhora ringene muneti. Anopazisa chindau icheche, ini ndiri mundau imi, ndobva panonzi paMount Selinda apa, Manicaland East. Yeah. Ndonyaya iripo. Vana Mnangagwa vakauya kwedu ukoko vechida kuda kutenga ndaba inenge stole, tikaramba. Akauya kaviri mugore ra2023, but tiri mandau isi takazviramba izvozvo. Saka hatisi kutomboita zvekutamba, because isusu mandau takanyarira hedu, but ukaona patoita tsamwaka hatidzokeri kumashure. Zvigananda zviriko ku ndaingozvitarisa hangu ndichingonyarara, but isusu yangu yakuti manje kufira mukati kwapera, and vakaita zvekutambaka nyika iyayaka vachazviona zvavari kuda. Handitombokunyeperei because now we are fed up. Uyu Zinangagwa iri richaperera kuMozambique ikoko kwarinoenda ikoko, kunonzi kupiko kwaiwo kune zvigananda zvaanoshanda nadzo. Kune dzimwe nyika hadi kuBotswana hafa akasvikako. Muno muSouth Africa futi tichatotenga vanhu muno titomira nawo kuti akada kuya kuno kwaanenge chitosvika kwayo, unless akauya in privacy. Kanguya zvinozikana pamutemo unotomama futi iye Mnangagwa wacho. Utomama because ini ndakakurira muno. I came here ndichiri kamwana kadoko, and ndoziva zvandoita, and I've got a lot of members here. Those are supporting the revolution, not in Ngirikeni ZANU-PF. ZANU-PF, all of us, we are crying ZANU-PF. This is a full of shit, you guys. And I send a message to you, and we'll make sure kuti message yeru kusvika kuvanhu, because vanhu vanofana kupa maoningi ipapapa. Ndinotokuudza ndiye Traolo wacho haasimbori munhu benzi rekupedzisira, because zvese anongoya achingotaura is just to attack our leaders. Iwe uchiche waita iwe Traolo, handiti unoziva too much. Wakaenda kuchikoro handiti chikoro chako, what you have done nechikoro chako ichocho, handiti iwe unoziva too much uchiprovoka Ngirikeni Saruwaka. Provoke Saruwaka akudii Saruwaka? Gambako uchigananda muri kushanda mwese, uita songo uri kumuprovoka Ngirikeni unonzaniko uyu Gambako wako apa muri kushanda mese, makatomwa neZANU-PF mhata penyu mani, futseke.